Makadimu Zimbabwe, starangu ndiretwa praises ingwena masivanda masigede. Tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Rambe muchiti supporter. Makadimu Zimbabwe. Ini ndinoitwa Louis MK chizukuru chashumba. Ndinokukurudzira murambe muchisupporta Drewmas Media. Tirambe tichikupai nhau from all over Zimbabwe. Nhau dzamusingawanzwi kwese kwese munodziwana kwatiri. Rambe muchisubscribe ku channel yedu Drewmas Media taking you to another level. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tingati nhasi uno tiri muMarsh East Province, asi nhau yatiunza kuno hainakidze, inosuwisa. Yakangofanana neiya takakupai yekuhwedza. Mwana wokuhwedza tingade kukuzivisai kuti achiri kutsvagwa. Iye zvinezvi patopera mwedzi wakutokwana mwana asati awanika 2 years. Nhasi uno tiri munzvimbo iri pakati pemarondera negoromonzi. Same age. Mwana ari kushaikwa zvakare 2 years. Zvinoshamisa, zvinorwadza. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini mungani wami? Ngiyaphila shumba linjani baba? Mina ngishapa. Sifake izandla. Hayiwa ngawe yawo maoko. Zinondinakidza kana mukauru ichiombera kumukauru. Alright, kuratidza ndikuzvideredza kuti mimi ndivaridzi vesangu. Shumba. Naika. Ndinotenda. Ngiyalibingelela muli yeZimbabwe, siphenduka njalo namhlanje sihamba le ndaba ezibuhlungu, indaba ezizwisa usizi kakhulu. Sisendawo eGoromonzi lapho okuthiwe umntwana omncane uswelakele. Besuke endlini kahle lo mama besiya enkonzweni eMAVIRI. Kodwa ekuphendukeni abasaphenduka ngabe bonke umntwana ebeseswelakele. Kubuhlungu kakhulu indaba ezinje sihlangana lazo mihla ngemihla. Sesimangala ukuthi kathi sokuhamba njani sibili emhlabeni lo esesiphila kuwo. Igama elami ngingoThadiwa Khuthama, umandlovu wenu ospecial. Zvinhu zviri kutikatyamadza mhuri yeZimbabwe kuti chii chiri kuitika kuvana vedu. Ndiani ari kutora vana achivaitisei? Ichokwadi nekuti ukaona nyaya iya kuitika pagore izvezvi takakavha imwe yemwana nanhasi asati awanikwa tikutosangana nezvimwe zvekare. Atichazivi kuti abantwana bethu basaphephile yini phandle lapha, basasafe yini, siphile njani, siyenze njani, sihlale sibathwele emhlane yini. Yazi kubuhlungu kakhulu. Unotosha kuenda kutsime. Ndo yakaitika kuhwedza. Amai vachienda kutsime odzoka mwana hapachisina. Pamba asiwa aina baba. Ende kubuhlungu kakhulu. Aina amwene ndokusira baba. 20 minutes down the line mwana hachaoneke. Pamba hapana kana trekking. Kubuhlungu kuyafana lakhona lapha. Hantshuma muthi yena ebesenkonzweni, umntwana edlala labanye ephakathi kwabanye. Emthalaze mbonithe khona kumebhuka emzuzwana nje emlutshwane engathalazanga ethu yathi yakhangela umntwana kaseko uye ngapi uthethwe mbali uhamba njani. Kungoti muZimbabwe mitemo tino respecta mitemo stere apa kunyasobata shamu ka bata shamu chacha kunyasoti akurwa vanhu ka mwana anowanika kambe mwana anowanika ukuthi ngabe thethwe ngabantu izakhamuzi khonapho ebemenzani now chakuti netsa mapurisa oudzwa oti tichazoya after 7 days. 7 days pamwana ane 2 years. Khonapho kunzima bathi umntwana uyabephila njani, uyabe engapi, abazali bakhe. 7 days it's too much. Zinengakhulu velele into kumele bethathe action rekuti musikana ari kushaikwa nodzi pamwe atizira pamwe ameno kwete ka 2 years. 2 years it's too much. Andikozirotomboda kana day chairo kumira kuti munote mwana ari kuereka kuti vele indaba ephutumayo okokuthi ngaba ibambe isachisa vele maybe mhlawumbe bebezamthola. Saka zvakuda kuti hurumende ibatane nevanhu kuumba chinhu chimwe chete takatarisana nenhau dzevana idzodzi nekuti ndinoona sekuti pana vamwe vanhu vasiri kuita basa ravo somewhere.
liqiniso lelo sokumele sibili sibambane njengelizwe hayikhona ukuthi sithi omunye wethu nxa ewelwe luhlupho sithi thina sizathatha action laphana sithi yena uphila njani why singathwalelani imthwalo okubamba omunye wethu la kungakubamba kusasa kungavuka kungowakho umntwana oswelakaleyo singathi siza kudingela umntwana wakho after 7 days kunguwe Shumba uyayithatha njani indaba yangikhona azviite ndototaura kuti tichibva panapa ka ngatidungamidzane kunotsvaga mwana because 7 days for what muri Zimbabwe ndo chirongwa chatinacho muzuva ranhasi regedzai titaure kana baba namai vemwana nevavakidzani tinzwe kuti vanoti kudini nenhau iyoyi. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Siyalikhuthaza vathandekayo valalele emakhaya ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Precious Mangwarara. Nobva kuenda Rios farm. Akaitika takauya kuMAVIRI kuzonamata nevana. Mwana anga achitamba pane vamwe chiwana. Pawaitamba ipapo ndaitoti mwana anga aripo pane vamwe sezvari kutamba. Pandakazoda kutarisa kuti mwana wangu nguva ine yangu aichiti akuda chikafu. Ndopandakasvika mwana pasina. Ndopatakatanga kutomutsvaga. Makazoona kuti hapo makuda kumupa chikafu kunguva yese maiti mwana ariko anga ari pane vamwe achitamba. Saka sekufunga kwenyu chii chakaitika kumwana? Handisonyatsozinzwisisa kuti chii chakanyatsoitika chaiyo chekuti ega ndiwo ngobva pane vamwe. Panga paine vanhu vakawanda sei PAMASOWE? Vanhu vanga vakatowanda zvekutosvika kuma-60. Kuma-60 chaiko. Makazivisa mapurisa here nawe? Takazivisa. Mapurisa akati chii? Vakatipa nhamba vakati sisu tikufanira kutsvagawo imimi rambai muchitsvaga. Vanofanira kutsvagawo kupi? Ndinozivisawo vamwe mapurisa ekuti vafanira kutarisa mwana imimi rambai muchitsvaga. Makavazivisa mapurisa after how long? Takavazivisa nezuro. Nezuro. Takamushaya mari mwezuro mazuva rodoka. Makazovazivisa nezuro kumangwai? Kuma 12. But pakamboitwa research yemana? Panapa kombonesi yakatobuda tikatsvaga mwana. Takatenderera kwese ukaona kwatakasiya. Nekuti mwana kana akabiwa ka hawanike musango mamakatsvaga anowanika mudzimba mevanhu. Mudzimba makatsvagwa here? Zvinoda mapurisa acharipo otipa mvumo kuti tese pai mudzimba. Kuziva kuti imimi pane hope here dzamurombosangana nadzo kubva zvamashaya mwana wenyu? Nhasi ndarota ndakamubata mumaoko. Asi ndakamubata mumaoko pane munhu andibvutira. Handina kuziva kuti ndiani andibvutira mwana iyi. Ndopana tichitanga kuchimanje kuti mwana wangu ndabvutirwa mwana. Ndobva ndapepuka. Nepamwe pacho pandazorara futi ndobva ndarota achiuya akabatwa nadhedhi wake achiti making mwana ndamuwana. Ndinonzi Shepherd Miraso. Ndinogara kuInteriors. Muno matiri mabhifi. Madzimai vakabva kumba vakasiya vati tikuenda kuchechi ku4. Ku4 vanokwanisa kunge vakaenda ikoko kubva pamba kusvika ku4 pane 2 kilometers. But kubva kumba kusvika kuno pane more than 7 kilometers. Kubva makuseni inda ndiri kubasa ndatokasika kudzoka ndikatoti ndosvikira vanhu vari komba. But pandakadzoka ndasvikira pasina vanhu. Ndakagara pambosvika zvekuma5 ndikati since vasati vasvika this time vasati vauya. Ndazovhara zvifuyo ndabva pamba zvekuma6
ndauti gendiwatevere ndiri murodhi ndopandakafonirwa nevamwe madzimai vachiti ndimi munonzi baking ndikati zvikanzi tiri kwabeef mwana wenyu Oshaikwa ari kumabhegi anga achidya chikafu kwakune vamwe but pavamwe vese iye ndiye Oshaikwa. Ndikati kwabeef waenda sei kwabeef? Zvikanzi ndokwatiri tati kuzivise ndomamiriro akaita zvinhu. Ndichibva ndauya kunoku ndasvika zvekuma past 7 kwabeef. Tichibva tasvikira pane vanhu vakaungana. Tichibva tati handei kuMasowe. Patakaenda kuMasowe tichisvika ndakasvika ndikanomira kumabhedu kweMasowe but ndisingazivi kuti ndiani wepapo. Pana madza wakamuka wakati kuona mwana kana kusamuona hazvina basa but chakakosha ngatitange tanamata. Vanhu vakanamata wakarowa tikarowa zvekuma 3-4 hours tichimutsvaga tiri ipapo. Wakati imi musashandise direction iyi, endai uku ndo direction yamunowana mwana. Patashandisa direction iyoyo. Ndiani aidaro? Madzimai iwawo wangu ari pachechi. Alright. Tatsvaga takatraya nepatinogona kwese kusvika vanozodzoka vaungana futi vanhu vakazodzokera. Ini ndopanda ndakazoendesa mumwe mwana because pandakangobva pamba pachechi pandaifungira ndichawawana nepamba padhuze ndakangosiya madhozi asina kukiwa. Ndikati handichangoona saka ndakazoendesa mwana 1 kumba muhombe wacho. Pandakazodzoka ndangosvikira ndakazouya mangwana makuseni ndangoona vanhu vachikondinya nekutsvaga. Ndangotsvagawo nevamwe kusvika tazobatanidza pfungwa kuti tizotsvaga kuti ndiani anokwanisa kuziva kuti mwana ari papi. Mwana wenyu akura zvakadini? Mwana wangu inini ane 2 years. Aisvitsa 2 years musi wa4 September. Which means anga ari mugore 9 months nemadays. Because musi wa4 September ndopaisvitsa 2 years. Okay. Mukomana ane rasta musoro. Mune vana vangani? Ndine 3. Iye ndiye ngeri gotwe? Second born. Ndo second born. Alright. Asi kufunga kwenyu ime michi chakaitika kumwana? Kufungiro wako? Inini kufungira pamwana kuti ndifunge kuti ndingafunge kuti chakati dyo aiwa ini handina zvandinofungira kuti ndo zvinogona zvakaitika. But inini chandingoziva ndechongoti mwana wangu akashaikwa. Ndizvo because pfungwa dzinenge dzawanda. Ndinoziva kuti ndofungira kuti munhu akadai so aiwa ipapo. Saka amai kubva kwavakaita kumba hamuna kunge matenderana? Hatina kutenderana. Asi kubva zvaitika chiitiko ichi pane hope dzamunombosanganawo nadzo? Maererano nemwana kana kuti ungoti mune hope dzamunogona kunge munongorota muchitotadza kudzirapa anora futi asi muchingoziva kuti ndarota zvakati pane zvamungamborotawo? Inini zvandakarota zvandichiri kurimemba mwana wangu achiripo ndairota vanhu vachindimhanyisa but ndaigona kuzoita senda fly asi vanhu ndaivatema nematombo. Ini ndichienda asi ndandiri ndega ndo hope dzandichiri kurimemba mwana wangu achiripo. Alright. Motaurisa. Ndinoitwawo Miriam William. Ndinogara pano pabeef. Ndini ndakafona kuti ava vauye nekurwadziwa kushaya mwana mukati menharaunda ino. Saka zvinhu zviri kutotirwadza kuti hazvina kuperera ipapa chete kana kuwana wedu zvichaitikawo. Saka toda kuziva kuti mwana uyu akafamba sei. Tangai. Ini ndinoitwa Gabriela Chora. Ndiri mugari wepano pabeef. Ndinonamata United Apostolic Church. Ndingati nezuva iroro tarichangosvikawo tichibva kuchechi. Ndobva taona madzimai anga achimhanya tikati akuchita takatogara pamba. Ndobva adzosvika pamba akati mambona here chimwana chine rasta chidoko? Tikati hatina kumuona. Ndobva vamhanya vachitsvaga. Saka isu takangofunga kuti pamwe mwana uyo awanikwa patangogara.
zoti nezuzuva roira vakadzokazve tazoti mwana uyu haana kuwanikwa zvikanzi haana. Saka tese zvakabva zvatibata tikarwadziwa kuti zvambofamba sei munzvimbo. Tagara pano panzvimbo nguva yakareba zvekuti asi hatina sati tambosangana nechiitiko chakadai inga mashura. Saka mukuru wepano akabva atodaidzirawo kuti wani uyai mese muungane. Saka ndingangoti zuva iroro takatoita kuriedzerwa tichingotsvaka munhu. Tabva tazotutwa taenda kuMasowe. Taenda kuMasowe ndini umwe munhu akatozosvika achimanikidza. Ndingangofunga sokuti vanhu vanga vachiita sokuti vari kutya baba vemwana nokuti munhu anga achitozezesawo kuti unobatika sei munhu ari kuda mwana wake. Baba vamwana pavakasvika vachichema vakamira. Ini ndini umwe wakatoenda mudhuze nawo ndikati varume batai baba vakudona. Ndobva varume vaswedera mudhuze. Baba vamwana akati ngatifambe tichitsvaga. Ini ndikati aiwa kutsvaga tisina Jesu hatina zvatinokwanisa kuita. Chokutanga chero mwana tikamushayiwa tikaona akafa asi chatinoda kuti tikudze Jesu kuti Jesu vatipe nzira vatipe gwara tizive kuti tinoenda nepi. Saka isusu vagari vepano paBhifi zvasvika mukati mokunotidya moyo patiri hapana munhu ari kudya sadza. Tiri vanhu vari kungofamba tichingotsvaga mwana. Tinoshaya kuti mwana uri mudzimba mevanhu here asi kuti tipinde mumba mevanhu zviri kutigozhera nokuti kuti unopinda mumba momunhu utange kunoti ndiwo wapinda mumba momunhu unoti munhu wandipuma kana kuti wandidi. Saka isu tichidawo rubatsiro toziva kuti topinda sei tosecha mwana uyu sei uye tinomuwana sei. Shuwa tiri kurwadziwa. Ndingangoti naizvozvo ndapedzwa. Ndinokemera kuti umbouya umbochenesa pulazi ino paBhifi. Sokufunga kwenyu chii chakaitika kumwana? Ndisuziva ndiri kubasa manje ndakazonzinza ndabva kubasa kuseni. Inini ndandisipo ndakatosvika chinzi zvakaitika. Ndakatosvika nezuro. All right. Mukoma. Mwana akabva kumba naamai vake vachiva kuchechi but wakangobudawo asina kuoneka hawana kutooneka ipapo. Saka wasvika kunoko takazongonzi mwana ashaika. Asi kufungira kwenyu chii chakaitika kumwana? Tisiri kuziva kuti kuchechi kwacho nekoko zvakafambawo sei. Kuti kungave kubiwa kwemwana nemunhu asina mwana kana kuti ndizvazvo mishonga izvo? Tofungidzira zvese kuti angona akabiwa kana kuti mumwe munhu anenge aita kuzviitira zvinhu zvake. Kana uye mwana kurangu inonetsa nekuti anga nekwakasvikira kuchechi takazomubvunza kuti mwana ashaika zvekuti zvinhu zvakati kachamadza zvikuru kuti chii chiitiko chaitika muno zvekuti mwana anozokushaika. Nhasi tiri kungoshungurudzika kuti pawana anokwanisa kutibatsirawo watibatsirawo zvasunungurika muno munyika. Tinotenda munotova kudii? Isusu pakatanga kutsvagwa mwana arasika takazotoendawo kuMasowe kwacho ikoko kwanga kuri kunzi mwana ashaikwa. Eni taenda kunobatsira kuti kunotsvaga mwana uyu takatenderera ndofunga famu rese teitsvaga mwana but hapana chatakakwanisa kutomboona nhoroondo dzanga dzakutorwa mwangotaura taonekwa ukwa tutsoka twake tuchifamba uko samwe. Saka kutanga ipapo takatenderawo famu rese semhuri yefamu rineri tichibatsirawo kuti pamwe anyura mumvura kana kuti pamwe pane paanenge ari asi nezera remwana wacho taitofungidzira kuti sezvo kunze kakakana kwadoka kana ari musango anofanira kuchema then toziva kuti mwana ari apa asi takambotrayawo kutsvaga but hapana chatakakwanisa kuona kusvikiro nanhasi kudai mwazofonerwa kuti musviko pana pamunziso kuti zvinhu zvakafamba sei. Asi tongokumbira kuti kana painewo vanogona kubatsirawo kuti mwana agone kuwanika tongokumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti tibatsirikewo tizive kuti zvinhu zvacho zviri kufamba sei. Maita basa. Ina handina hangu zvandinotaura asi ndongokumbira kuti paruzhinji rweZimbabwe kuti tifungidzire kana kuti mwana akadai zvinoratidza kuti tapererwa. Saka patiri kutongora tikumbira kuti dai tawana vanobatsira vatibatsire kuti mwana awanikwe. Ndoo mashoko angu. Ini ndakati ndichibva kuchechi ndakangoonawo madzimai echimhanya ndakagara pamba pangu zvichinzi mambotionerawo here mwana ane dread ari mwana mudiki
tikati hatina. Takazoona madzimai aya abva kwaanga echimhanya echienda akudzokerawo, tikati kuda vawana mwana. Saka isusu takazedza kutsvaga mwana tikamushaya. Saka isi tinofungira kuti mwana pamwe akabiwa, pamwe kuda pane chivanhu, mwana akatorwa nechivanhu akaiswa mumvura, ndozvatofungira. Asi kuti mumvura chikonzero chingave chei chekuisa mumvura? Njuzu dzatinofungira. Njuzu ingazotora kumba? Kuchechi kudhuze norukuva. Alright. Hatina zvandakaona zvakawanda, takangonzwawo zvichingodaro kubva tangobetseranawo kutsvaga usiku hwese, hapana chakawanika. Saka zvinotorwadzawo isusu vabereki vacho kuti zvinorwadza. Vari panext vacho? Aiwa, mwana akutsakatika kasatika takanzwa tese tiri kubhora, tikatongosvika tichinzwa kuti mwana aita mwana aenda, tiri vanhu vese vanga vari mubhora vakatomhanya tiri kuburuka mubhora, muburukai tinotsvaga vana. Vanhu vakatoburuka mubhora kuenda kunotsvaga vana usiku hwese, hakuna vanhu vakarara vachitenderera nematochi kutsvaga mwana. Saka naiti minzi mwana uyu hamina shuwa kuti anowanika ini. Hongu muri yeZimbabwe, ndofunga manzwa nhau yataurika pano. Tongai tinzwe chiko chiri kuitika kuvana. Ndingade kukuzivisai zvakare kuti panhau yekuhwedza vanhu vaitibvunza kuti vanhu veDrewmas Media mapapi nekutsvaga mwana. Chandingade kukuzivisai ndechekuti mukatondera paya patakaenda pekutanga, takabva tichitandaniswa neshamu zvichinzi hatisi kuda kuti zvizikanwe neruzhinji. Pechipiri takazodaidzwa ruzhinji rwavapo zvokuti isusu hatina patikamboita interview nevemhuri tichivabvunzawo kuti zvakanyatsokumira sei. Naizvozvo kana mapostori amakaona achiedza kubatsira aya hatisiri isu takavaendesa, zvaitwa at family level. Hapana patakamboaproachwawo kunzi tiri kudawo rubatsiro, kwete. Isusu taingotora mavideos ezvaiitika. Tingade zvakare kukuzivisai kuti paya patinoburitsa madzishe achitonga nyaya, ndakatonzwa vamwe vanhu vakuti madzishe ane shamba hagone kutonga nyaya. Ina handina mambo ini. Handina mambo, chedu kutora nhau whether ndimambo vapi kana kuti vapi vachitonga nyaya iri mudare, ndo patinotera. Hatitombono pemaadvice kuti dai matonga muchidai, dai matonga, hakusiriko kwedu. Isi tiri vatori venhau chete, uye zvakatada kubatsirawo ndizvozvo. Liqiniso lelo. But ngifunga ukubuza ukuthi kathi kwenzakala njani ukuthi thina sithi nxa sifika sifuna ukusiza abantu, sisuke sesigijinyiswa, sesifuna ukuchaywa, kuhamba njani? Kutsho ukuthi bona abamuzi bona labo babe bekwazi oke bekwenzakela emntwaneni, kumbe babe lawo abamanye amaqhinga babewazi ukuthi bengathola njani nomntwana? Ipapo patakambonzi bvai pano ndobva patorwa 3-4 days tisati tashedzwa ndokuzonzi chidzokai. Mubvunzo unenge wawo kuti chiko chamaimboita pamazuva iwaya. Isikhathi sonke lesi kulokuthi isikhathi sonke leso ngabe lisiyekelile thina sathatha indaba salincedisa lathola usizo, kubuhlungu kakhulu. Nikuti kana zvaitika zvakadai so tinofungira munhu wese, hapana akachena kusvikira mwana awanika. Asisakwazi nxa lina lizahlala amalanga amathathu sithi sizama ukulincedisa lisixotshe liqede libona ukuthi selehlulekile kumbe selifihlile umntwana kumbe selibulele. Asisakwazi phela ngoba sicabangela wonke umuntu endabeni ezinje, ngoba sebesifuna ukuthola ukuthi kahle kwenzakaleni emntwaneni, and ekugcineni kwakho konke sebesifuna ukuthola ozancedisa. Njalo thina ayisithi esidinga esinuselayo kumbe esichaya amathambo ukuthi sibone ukuthi umntwana uyabe ngaphi. Ngabanye abantu abayenza njalo. Ngakho ke sihlangana labanye benu sebesithi iDrewmas Media iyehluleka ukubamba umsebenzi, ushumba kabambi kahle umsebenzi. Angazi ukuthi lebe lifuna kuhanjiswe njani ngoba thina sikhona ukuthi sincedise kuphela. Sekutara kwamuri kuitaka nzou aiwa isusu pateta daronzi tibatsirewo tinoedza nepatinogona. Uyezve ndinoziva kuti patiri kutaura ipapapa tine ana madzibaba, tina ana sekuru, tina ana mbuya vanobatsira matambudziko akadai. Uyai muzobatsira veduwe. Dambudziko rawira inini rawirawo iwewe. Ndokunge chiri chokwadi kuti
tiri vana vemhuri imwe chete. Ichokwadi hanzi nyika inovakwa nevene vayo. Kana zvinhu zvichiitika zvakadai, imimi munazvo zvipo zvekukwanisa kutibatsira muramba makagara. Zvinofambisika sei? Tinoivaka sei nyika yedu yeZimbabwe? Tinokurudzira siyakhuthaza gini lina abakwaziyo abangayenelisa ukusinceda, ogogo okhulu abakwaziyo, amaprofita, amapostori, wonke umuntu okwaziyo ukuthi engakwanisa ukusinceda muli yeZimbabwe. Siyakhala kini, siyacela ukubana lize ngaphambili lizosincedisa ukubana umntwana lowo edingakale njalo etholakale. Sithembe lina, sithemba kini, siyakwazi ukuthi liyakukwanisa njalo lingasincedisa umntwana uyatholakala. Mune Zimbabwe ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Ndinovimbawo tichawana rubatsiro kubva kwamuri, ndinovimba tichawana rubatsiro kubva kuvagari venzvimbo ino. Tibatsirane, titsvage mwana ngaawanike. Nekuti tikatanga kuwana yewo kunokuyu newokuwedza atowanika. Ichokwadi liqiniso lelo, singamthola lowo wedza la sesebisa semtholi. Kana mauya imimi mukatsvaga mwana wakawanika, munozotadza sei kutsvaga wokuwedza. Ichokwadi toramba tichitawana tapiwa makore vangani veduwe. Wesi 2 years yini nkosi yami bantu kubuhlungu kakhulu. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.